Hi guys, ndokuchingamidzai muchikamu chechi5 chechishanu chechirongwa chedu zvirwere zvemunyika. Nhasi toda kutaura nezvekensa. Kensa inonetsa kutaura nechishona nekuti chirwere changa chagara chisipo, asi tichaitaura nemutauro wedu zvinoita kuti tinzwisisane zvakanaka. Inini ndichitaurawo, imimi muchinzwisisawo kuti ndiri kuti chii. Asi ndakarwa OT ka t-shirt. Kensa chimbori chii? Zvazvinoita munhu akagadzirwa nemacells. Macells ndo tingati tunhu tudiki tunouya tuchibatana tuchigadzira anonzi maorgan. Then maorgan ndio anozogadzira munhu, kuti roko rinenge rine macells akawanda, meno mabillions emacells. Handiti macells edu kukura kwawo nekugadzirwa kwawo manyowani anogadzirwa zvepamutemo. Mutemo uyu unenge tongoti unogadzirwa neinonzi DNA. DNA ndio inotaura kuti uchakura sei, zvauri sei iwe uchakura wakaita sei, uchakura uchienda kupi, basa rako nderakati. Handiti saka zvinozoitika pakensa ndezvoti kunozoitawo macells asina mutemo, kana kuti ane mutemo but usiriwo chaiwo uri original. Zvimwe kana kuti panegona pawedzeredzwa kamwewo kainstruction, saka pekuzopedzisira tinozopedzisira tane macells ari kukura zvisina mutemo. Ndambozama kutaura kensa nechishona, but basically in English it's just cells that grow disorderly where they are not supposed to grow and in the way that is not normal. Kensa inogona kuita inonzi benign kana kuti malignant. Kana tichiti ine malignant cells anenge ari achikwanisa kufamba kubva kutomboti waita inonzi breast, kana kuti waita kensa pazamu, inogona kubva ipapo yotofamba yotoenda kune rimwe zamu, iyoyo inonzi malignant. Then kozoitawo inonzi benign, inongoungana ipapo yongokura yakadaro, haifambi haiite sei. Malignant inorwadza, benign hairwadzi, ndio musiyano uripo. Kensa dzakawanda, kune matypes akawanda zvichienderana nekuti dzinowanikwa pai. Kune kensa dzakawandirawo kuvakadzi, zvakafanana nebreast cancer inowandirawo kuvakadzi, cervical cancer inowandirawo kuvakadzi. KuAmerica kwavanonyatsozvitsvaga, pavarume vaviri 1 wachona anodiagnoswa nekensa, pavakadzi 3 1 wachona anodiagnoswa nekensa. Saka tingangoti prevalence rate kuvarume 50%, kuvakadzi i33.3%. Kensa dzinosiyana zvichienderana nekuti uri mukadzi here kana kuti uri murume. Kuvakadziwo kwakawandawo breast cancer nana cervical cancer. Kuvarume ndo kwakawandirawo prostate cancer, kensa yepasikarudzi. Then kunewo makensa akango emasaidi ese, ekuvakadzi nekuvarume. Kune lung cancer, kensa yemumapapu, kozoitawo colon cancer, kensa yemudumbu. Handiti zvichingosiyana zvakadaro. Makensa aya andataura ndo angori common, asi hazvirevi kuti ndo ega ariko. Fact imwe iripo pakensa ndeyekuti kensa chirwere chinobvira pacell chinotokodwa neDNA. Macells ekensa anenge atori neDNA yawo. Saka kensa yangu haifanani nekensa yako, kensa yanhingiwo haifanani nekensa yemumwe munhu anotevera. Saka makensa ese anotosiyana zvichienderana zvakangofanana nekusiyana kwakaita mhino yangu kuti inenge yakati kurirei, zvichienda zvakadaro. Ukaita kensa inorapwa nezvinhu zvitatu. Chekutanga pane surgery. Surgery ndokuti taakusvika isusu pane tuma yakonzeresa nekensa, taakuicheka tichiibvisa. Then kozoita method yechi2 inonzi chemotherapy. Chemotherapy mushonga unoshanda kuti unenge wakangonanga kuma-cancerous cells iwawo, ndo anobva abviswa nechemotherapy nemushonga. Then kunozoita yechi3 inonzi radiation. Radiation ndiye kutopisa macells ekensa waya, anopiswa, anoshanda ma-x-ray, tinyatsotora kuti ako ngakatsvi, zvichienda zvakadaro. Ndo mhando 3 dzinogona kutoshandiswa dzese pamwe chete zvichienderanawo nekuti wapa stage ipi uye ana chiremba varonga zvipi. Zvakaoma
kune munhu anenge adiagnoswa cancer kuti azvitambire zvakaomera zvekare vanhu vaanogara navo. Saka kune ana mazvikokota maoccupational therapist ndo vanenge vakuzouya kuti vadzivirire zvimwe zvirwere zvingangouya kuburikidza necancer yatinenge tiinayo. Kune chirwere chepfungwa chinonzi depression ndechekuti munhu anenge atsamwa kana kuti anenge asuwisisa zvakanyanya zvekuti anenge akuto lose yatinoti functionality, akutadza kuita zvaanokwanisa kuita zvaaimboita mazuva ese, angoti ko ndichazviitirei ini ndaane cancer. Anenge akuita lack of reason, lack of purpose. Saka maoccupational therapist ndo vanozobatsirana nana chiremba kunyatsomeka sure kuti munhu awana kubatsirwa kwakanaka muchipatara nekunze akumba. Ndoda kutendai nekuona kwamaita video guys. Ngatibvunza nebvunzo, nombirawo guys, musubscribe please guys, so that next time pandopost another video you know kuti I posted another video and you watch the video. Please also tell your friend to subscribe. Come, let's comment, let's talk, let's discuss, get to know what you don't know. Just because kudzidza akuperi guys, ndauya nemalist